Pamusoroi, tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa Tsika Dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kungotaura nhaurwa imwe yatida kutaura muupfupi, nhaurwa yekudzora vafi. Ndiyo nhaurwa inonetsa pakati pechiKristu nechitendero chevanhu vatema kuti tinodzora vafi. MaKristu achiti regai vakafa havana zvavanoziva. Inhaurwa ndakambotaura pamusoro payo. Asi isu toda kutaura nhaurwa yekuti nemhaka yei tichibika doro rekudzora vafi, nemhaka yei tichibika doro rokudzora vafi tichiita magadziro kana kurova guva. Ndipo pane nhaurwa yedu nhasi. Tinoita doro kana kudzora vafi kana kuita magadziro kana kurova guva nepamusoro pekuti takataura muchirongwa kana kuti muzvirongwa zvapfuura kuti munhu mweya wemunhu kuti upinde mukati mematare uchinotaura kana kunoreverera mhuri yawakasiya ya pano pasi Zvinoda mweya iwoyo wabikirwa doro wadzorwa. Kuti mweya wemunhu, baba vangu vanopinda mukati mematare ekwaMakoni vachireverera mhuri yavo, vachitaura zvemhuri yavo mukati mematare. Havakwanisi kutaura kana vasati vabikirwa doro. Vanongokwanisa kutaura mukati mematare kana vachinge vabikirwa doro ndiko kuti vakwanisewo kutaura nhaurwa dzinenge dzichitaurwa nevamwe mukati mematare ari kumusoro kwekudenga. Saka izvozvo zvinoitwa nemunhu anenge akabikirwa doro. Kana munhu asati abikirwa doro haakwanisi kunge achiita eh, tingati pachirungu participate mumatare ekumusoro kudenga kana asina kubikirwa doro. Ndicho chokutanga chakakosha panhaurwa yekudzora vafi. Tinodzora vafi zvekare. Kana tichidzora vafi, makamboona kune dzimwe nzvimbo vanototi takukutakura kuti udzoke kumusha. Vamwe vachidira mbudzi vachiti baba tiri kudzorai, ndini mwana wenyu ndikuti dzokai mukati memusha. Kana tichiti tiri kudzora munhu mukati memusha kana kutakura munhu kuenda naye mukati memusha, tiri kuti chii? Tiri kuti kana munhu asati abikirwa doro, haasi mukati mematare, tiri kuti ari musango, nokuti haasi mukati mematare edzinza rekwake. Kana takudzora munhu, tiri kuti tiri kumupinza mudzinza rekwake, so zvatichitaura pekutanga. Asizve tiri kuenda mberi tichiti kana vari baba ndiko kuti vakwanise kutiriritira zviri zvizere kana vari mukati memusha. Makamboona zvinoita mbwa zviya kana ichinge yasangana nemunhu iri kunze kwemusha inohukura ichidzoka mukati memusha. Yasvika mumusha haisviki ichitiza musha, inosvika ichimira ichitanga kuhukura iri mukati memusha mayo. Ndozvinoitawo mudzimu. Mudzimu kana usati wadzorwa, usati wapinda mukati memusha, haukwanisi kurwisa zvakaipa. Unongokwanisa kurwisa zvakaipa kana uchinge wadzorwa mukati memusha, unenge wava nemasimba azere ekurwisa dzimwe mhepo dzakasiyana-siyana. Saka tinodzora vafi kuti vakwanise kutiriritira zvizere. Havangakwanisi kutiriritira zvizere kana vari mukati mesango, asi kana tichinge tavadzora mukati memusha, tavapinza mukati memusha, vasisiri mukati mesango, vanokwanisa kurwa dzimwe hondo dzatinosanganidzana nadzo pano pasi. Saka ndechimwe chikonzero Tinoita kuti tidzore vafi kuti vatiriritire nekutirwira hondo dzedu vari mukati memusha. Chimwezve chinoita kuti tidzore vafi katirove guva, chinoita titirove guva, chinoita kuti tidzore vafi inhaurwa yemudzimu. Munhu kana achinge asati abikirwa doro haakwanisi kudzoka semudzimu. Ndicho chivanhu chedu. Munhu anokwanisa kudzoka semudzimu kana achinge abikirwa doro nekuti takati oro tati zvekare ndiko kuti akwanise kupinda mumatare ekumusoro kudenga. Saka hakuna munhu anokwanisa kudzoka semudzimu asina kurohwa guva. asina kubikirwa doro. Munhu anototi abikirwe doro arohwe guva ndiko kuti akwanise kudzoka semudzimu. Saka ndechimwe chikonzero zvekare chinoita kuti tibike doro tirove guva nemhaka yekuti tinoda kuti vanenge vatisiya vasarasika zvachose vakwanise kudzoka zvekare semudzimu tichiyanana navo vachitipa matare ekumusoro kudenga vachitiudza nhaurwa dzinenge dziri kutambwa kumatare ari kumusoro kudenga zvinoitwa nemunhu anenge angorohwa guva. Saka ndo nhauro dzatati titaure pamusoro padzo dzokuti nemhaka pangava pane zvimwe zvikonzero, asi ndati regai ndibate zvikonzero zvatinoti isu ndizvo zvikonzero zvakasimba zvinoita kuti tirove guva tidzore vafi. Tinodzora vafi kuti vakwanise kupinda mumatare ekumusoro kudenga vachitimiririra nyaya dzedu, vachizokwanisawo kudzoka semudzimu vachiuya kuzotiudza zvinenge zvichiitwa kumatare kana zvinenge zvataurwa kumatare anenge ari kumusoro kudenga. Tinodzora zvekare vafi kuti vatirwire hondo dzedu. Kana munhu, ndakambotaura kuti chero iri ngozi, munhu asati adzorwa, asati abikirwa doro, ngozi iyoyo inenge iri nani. Asi kana zvino munhu achinge adzorwa apinda mukati memusha ayana nematare ekumusoro, anenge ava nemasimba ematare. Ndizvo zvimwe zvekuti vanozokwanisa kutirwira hondo dzedu nokuti vanenge vakuuya nemasimba ematare ekumusoro kumatenga. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makono, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.